Buri Zimbabwe awafadzai mairi ozosvora ZANU-PF ozosvora ED Mnangagwa pamusoro pechiitiko chakaitika paweekend aiwa naWiki Chivhayo pakudoneta kwakaita 1 million achiti aiwa sei akadoneta US dollars dei akadoneta maRTGs kana new currency varoda kuloncha since varivo ivo veZANU-PF asabva anyasi kutokonkluda akati aiwa havana kana full trust mucurrency yavo havana kana full trust mune zvavanoita. Buri Zimbabwe sarabina mashoko atogona fadzai mairi ndobana kuti bva subscribe wolike wotira on the bell icon torambochona maupdates anokupa pano paZim News Live. Noti anouya pana pachiti anouya achireplya panewspaper reHerald rakanzi Chivhayo donates 1 million to ZCC. Oyanyora achiti ask yourself why didn't he donate ZIM dollars, RTGs, bond notes, jiggies or any other one of their current experiments. They cheer on nonsense but they have no faith in their own funny money. They reject the democratic currents left, right and center. Tiri kutongwa nei, we need new leaders. Ndo mashoko aratoka pana fadzai mairi achiti aiwa dei vakauya vakadoneta macurrency avo vari kuloncha izvezvi aiwa mafake money avari kuya vachiloncha asina kana value but ona kuti aiwa vanoloncha maAmerican US dollars. Muri Zimbabwe aiwa abva tiri kutongwa nei, takuda maleaders manyowani. Muri Zimbabwe chimbotudzai munoti kudii pamusoro mashoko ayakatagwa nafadzai mairi achiti aiwa zviri kuitiwa nevakomana ava hazvisiri izvo, takuda maleaders manyowani. Tiudzei pina comment section medu tidze mafungiro enyu. Musakana subscribe like and turn on the bell icon. Torambochona maupdates anokupa pano paZim News Live.